Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akatonge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, hanzi Chief Hwenje Vamuka Kubva Kuvakafa. Mushure mekunge vamboshayika pamhepo kwemazuva apfuura mavhiki apfuura pakatonetsa hondo chaiyo vanhu vachiti afa, vamwe vachiti mupenyu, hama dzake dzichiti afa sei tisiri kutaura naye, mafoni ake atorwa nemusangano. Aiwaka nyaya yacho yazobuda zvizere kuti ainge ari mumaoko emukuru wenyika, handitika achibatsirwa kunzi arapwe adzoke mugemu azoimba futi maiweri saka hanzi adzoka mukomano. Panapa ndine first interview yake yaaita and first performance yake yaaita mukudzoka kwake kubva kubva mukuvakafa nditika. Saka ndisingatambise nguva da kuti ndikuratidzei umbowo hwandinawo pandisati ndasvika kwese ikoko. Ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapo, toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Panapa ndine rimwe gwenzi akomana. Gwenzi iri ndo gwenzi riri kuita zvinhu zvamanje manje. Tapedza basa Herbal medicine. Tapedza basa Herbal medicine ndo zita regwenzi. Gwenzi riri kuwanika pa 70 Water Road Zengeza 2 kuchitungwiza uko ndo kwariri kubatika handitika. Saka ungave une musoro, ungave une njovhera yese, itsvo, gomarara, musana, mamota, zvese zvaungangofungire gwenzi iri riri kubata basa. Saka bata manhamba ari pascreen ayo wataura kuti ndaanzwa ende ndaona kubva kuna DJ Oli vachitaura kuti gwenzi iri ndo gwenzi riri kuita zvinhu zvamanje manje. Vanombova kusota handitika ende vanokupa madiscount zvekutochipa zvekutodaro handitika. Right, ndisingatambise nguva rega tinzwe Hwenje. Hwenje achitaura kuti aiwaka ndinotenda the first family nekundita sei, nekundita nice, nekundiflyisa kuenda kunze kwenyika. Ndinotenda ningi akandipa pekugara, akabhadhara mabills ekuhotera ekaka. Rega tinzwe kuti zvakamira sei. First family batsira kwangu kwesa kunisibira kunyika make sure kuti ndakwanisa kuwana nutrition operation base ndakwanisa kuitwa kuti na support amena support never I check off to say ndamukasi ndaswera sei singakanga business problems mafamily ndisipo ngakumba unoona kuti vana vamire sei, maminister, chairman vamahara mashugo problems Tanzania John Paradza Robert everything that is within the community, but I'm recovering well now and I'm concerned with everything. National right, mangozvinzwira mega, mazvionera mega kuti aiwaka mukomana ari kupa kutenda kufirst family nerubatsiro rwavakaita sei rwavakamupasa handitika. Zvikanzi dai vasipo
hanizoziva hangu kuti level of journalism yenhingirikini yeherald ndo vakaita kavidhio aka vakatadza kutengawo kana tumamaiki. Mamaiki achipa mazuva ano hari kuwanika kana patemu chaipo chaipo anenge aripo, kana pashein unomawana mamaiki emachi ekuchipa zvekutodaro handiti. But handizoziva kuti sei vane saundi yakadaro, but mashoko avanga vachitaura vanga vachitoedza zvavo kutaura kuti aiwa ndinotenda First Family yakandibatsira handitika. Saka pese paipe painzi Chief Hwenje vafa, Chief Hwenje havasi kubatika, hama dzavo vachichema-chema paipai, aiwa vanga vatorerwa mafoni vambonzi ngambouya kunoko chimbonyarara tiite sei timbodhila newe, mbavasotwa zvekutoti vaite sei vaite bore handitika. Let me just read one or two comments ari panapa tingonzwa kuti haufa, because our comment section baba inotopedza zvekutodaro ma1 zvikanzi this is the lowest level of life. Pakashata zvikanzi so when his relative fall sick, will the First Family send them to India too? Amene papa kuti hama dzake kana dzazorwarawo dzichaendeswawo kuIndia. Kweyo musangano weZANU-PF umbori nevanhu vangani vachange vachiendeswa vese one by one. Ndopai patozokudza kuti iweweka uri kutongoitiswa uripo paungotambiswa maiweri womva wapiwa chicken in wobaya padhen. Right now look, wakatanga kusapota musangano weZANU-PF rini, but mota hauna, ungori nema-t-shirt chete acheneruka futi aumbuka aboka, but ukuramba wachingoti pamberi. Pane rimwe video randaona vanhu vachitambira malofu echingwa. I think I need to do that story ndokuratidzai kuti varume vakuru varikuita kupfichuka vapedza kutamba womva vapiwa rofu rechingwa. Pakaoma pakashata ma1 chaiwo. Zvikanzi natapera ES zvikanzi haana cancer uyu, he is looking for attention and donations. Cancer inosvasvanga. Pakashata pari kutopisa zvamanje ma1 vanhu vakatsamwa ende vanhu havasitomboda zvese izvozvo handitika. Then umwe anga kutotaura kuti momzi yangu yakatozorwara necancer, ini ndiri mustudent ndanga ndisitomborina plan ende papa sitomborina mari yekuti ndiite sei ndivaendese kunze kwenyika, saka zvinozoita sei zvinozofamba sei handitika. Zvikanzi neumwe, and what about people with no connections to the First Family? What will they do since Zimbabwe has no functioning hospitals? Hanzi vachaitawo sei anadunga munhu vanhuwo nje zvavo since nyika yedu iyi isina zvinhu zviri kushanda. But according to ZANU-PF right now vanotokudza kuti maya nyika inovakwa nevene vayo, tiri kugadzira maroad, tiri kugadzira airport, nyika zvinhu zviri kunaka. But ndaita live makuseni panapa, kune vasina kuiona, you can go and check it out. Nyika yashaya magetsi. Zimbabwe hakusisina magetsi kusvikira pakuti Harare kuState House kwadzimwa magetsi. Pakashata. Enda unoona live stream yandaita makuseni anaya, and then wosiyawo comment ikoko utaura maonero ako, utaura mafungiro ako handitika. Ndonyanga nangokubatira zvamanje kuti Chief Hwenje vadzoka kubva kuvakafa. Amen kuti zvichafamba mushere, zvinopera mushere, tamirira kunzwa kuti album renga rakamira sei. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now and see you in the next video. Make sure you subscribe and hit the subscribe button so that you don't miss out on any exciting content uploaded. I'm out.